tinerombo rakanaka mufunge varimi izvezvi tatosangana nemukuru wekusitco vanoona nezvekurimwa kwembesa dzemuriwo idzodzidzi handitika vanonzi general manager vedu vembesa dzemuriwo vanonzi Mr. Patrick Mutandwa handiti saka regai timbovapauka nguva kadoko doko kuti vambotitsanangurirawo nezvekunaka kwekurima mbesa dzemuriwo dzinobva kusitco vamutandwa makadii zvenyu ndiripo makadii amai aiwa tiripo here makadii zvenyu varimi tinokutendai kana muchiuya muchitisapota pano pastendi pedu timu yatinayo or donzo ratoda kufamba naro kumakore akati o ndeyekuti farming as a business ndoyatoda kupusha nokuti vazhinji vari kungorima ungorima fanira zvaita ana mbuya vedu vana sekuru kudhara asi isu tiri kupusha agenda yekuti munhu anofanira kuita mari nekurima vana vanofanira kuenda kuchikoro nekurima mombe ngadzitengwe nekurima taka tine mumwe mufama wedu last week wataitaura naye aiti ndakarima macabbage ndakatengesa mombe yangu 1 ndikarima macabbage angu 2 hectares ndakatenga mombe 9 out of that handiti mo 2 hectares atenga mombe 9 saka ndodonzo ratiri kupusha vafarmers mazhinji vari kukoniwa pakupa chikafu chakakwana kumavegetables vari kukoniwa kupa mvura yakakwana mukaona cabbage rediri takaririma tichishandisa mvura ishoma bhozi taida kuti isusu kochii chinoitika kana tikasapa mvura mafarmers problem yavari kufesa gore rino inogona kuti haiyemvura asi iri cabbage takaririma vatarimirira mvura tichiti mafarmers edu paari kuuya vaone cabbage kuti kana even kana rikanyimwa mvura mukaripa good care rinotipa goho rakanaka ande muri kuona saizi yatina cabbage rinonzi kiwa iri muri kurionaka haiwa cabbage rakanaka rapuwa mvura yakakwana munenge muchitarisira kuma at least about 5-7 kg yecabbage irori izvezvi kunze kuri kupisa iri rinogona kuti absorb mukacheka mashizha acho kuwanda kwaakaita ndiwo anopa the protection yechimwana ichi kuti chisaafektwe nezvinoruma-ruma zviye uyezve mvura paini patinodira mvura ikapinda umu inokula ichi down saka ndokuwanda kweichi kwechi kwemashizha yakaita but it's a very good cabbage and then repi okay cabbage redu iri rinenge richiita mazuva ari pakati pe 70 kana kusvika ku 80 65 kana kuchidziya kuibva kunosiyana nenharaunda dzimwe nharaunda dzinopisa kudarika dzimwe but on average mavarieties edu anotangira ku 65 kusvika ku 80 days pamazuva ekuibva ecabbage uyu muriwo uyu unonzi red rampant hausati wakura uchiri mudukusa watakarima wanyatsokura shizha racho I'm sure unogona kuenzana nevanhu wakakura uye mainiri tikuone shizha rerep raitoitwa pakanaka rinenge rakaenzana nevanhu harine rakakura kureba yes apa takango vakangononoka kudyara otherwise mungadai muona shizha rakakura but zvatakaita